Manera kana kamuri ye Zimbabwe ino studio 7 tichitefenyura tiri mu Washington DC. Lingali chona njani Zimbabwe omuhle. Le yi studio 7 ekwethulela indaba ezimqotho ngeZimbabwe. Sisakaza sise Washington DC. Manera kana kavatereri tinosangana zvakare manero anasi uri musi wechina chivabvu 9 2024. Makatirira ku Studio 7 nepenyere nyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa ne Studio 7 iri mu Washington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndine Blessing Zulu ndiri mu Washington DC ndichiti ezvine zviri muchirongwa chedu chanhasi. Mapurisa azivisa nhasi kuti akasunga Neville Mutsvangwa, mwanakomana wegurukota rezvemadzimai amai Monica Mutsvangwa. World Bank inoti Zimbabwe ichiri pakati penyika dzepasi rino dzine mitengo yezvinhu iri kuramba ichiita chamuramba mhuru. Iyi ndiyo mimwe yemusoro yenhau dzedu dzanhasi dzichiuya kwamuri dzichibva kuno Studio 7 iri muWashington DC. Mapurisa azivisa nhasi kuti akasunga Neville Mutsvangwa, mwanakomana wegurukota rezvemadzimai amai Monica Mutsvangwa nevaimbova gurukota rezvevarwi verisununguko varivo mutauriri webato rezanupf vaChris Mutsvangwa. Mumashoko kuvatori venhau, mutauriri wemapurisa Assistant Commissioner Paul Nyati vati Neville akasungwa pamwe chete naElias Majachani naSimbarashe Tichingana vachinzi vakachikora mutemo unorambidza vanhu kutengesa mari pamukoto weBank Use Promotion and Suppression of Money Laundering Act Chapter 2424. Vatatu ava vari kutarisirwa kumiswa pamberi pedare mangwana. Mukuzeya nyaya iyi, tabata nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika vachidzidzisa patswane University of Technology muzvinafundo Ricky Mukonza. Inanzi nyanyise kuona zvakawanda munyaya iyi nekuda kwekuti kumashure uko tinoziva kuti vanhu vanenge vaine ukama nemadziri muutungamiri wezanupf vanogona kungosungwa asi nekufamba kwenguva voregerwa havo. Chandofunga kuti chinogona kunge chakonzeresa kusungwa kwemwana uyu kunogona kunge kuri kusawirirana kuri kuita vabereki vake nevatungamiri vari pamusoro pezvanupf. Ndokunogona kunge kuri kubva nyaya yacho maonero angu. Asika mapurisa nevezake vari kuti ivo havatarise kuti wabuda mbamani, vanongosunga chete vanhu. Hongu ndo zvavanotaura nguva nenguva, asi shoko rikazobvazve kumusoro ikoko kuti ai wachimusiyai kupanika kunzwana nakaitika nevabereki vacho vanomuregera futi. Tikatarisa kumashure uko takambofunga kuti ha vanhu vakanga vari kubatwa nenyaya dzouori vakaita sana vawadye jena, mapurisa nemapazi anoona nezvekurwisana neuori vazosimbisa nyaya iyi, asi tinoona kuti iye zvino vangoregedzwa zvakare. Hatishamisiki zvakanyanya kana pamberi apa iye Neville akazongonzi hai wachimusiyai panga pasina nyaya. Vana henreta rushwaya ndo mimwe mienzaniso futi. Saka ndo maitiku azvinoita muZimbabwe kunyanyanya kana zvine matongerwo enyika mukati. Asi iyo nyaya yekusunga vanhu vanonzi vari kutengesa mari pamukoto yemazigi kana madhora ekuAmerica, munoona ichishanda here kusimbisa iyo mari yemazigi? Chinoshanda vaZulu ndechekuti panofanira kunge paine hurumende inotenderanwa nevanhu, hurumende ine chivimbo chevanhu. Chechipiri ndechekuti iyo mari yacho yabva kuhurumende inotenderanwa nevanhu uye inovimbwa nevanhu inofanira kunge ichivimbwawo maererano neurongwa hunenge huripo. Kana panzi panenge paine inenge ichishandisa goridhe, pange paine kujeka kwekuti zvinofamba sei. Saka nyango vakashandisa mapurisa, nyango vakashandisa kunyange masoja nepfuti, hazvina zvazvinonyanyobatsira. Nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika vachidzidzisa patswane University of Technology muzvinafundo Ricky Mukonza vachitaura vari parunare kuPretoria. World Bank inoti Zimbabwe iri kuramba ichitungamira panyika dzepasi rino pakukwira zvakanyanya kwemitengo yechikafu kana kuti food inflation.
gwaro raburitswa ne World Bank rinoti mitengo yechikafu munyika yakakwira nezvikamu makumi mana nematanhatu kubva muzana svondo rapera ichibva pazvikamu makumi matatu nemanomwe kubva muzana kana kuti 37% yakaziviswa masvondo maviri apfuura. Argentina ndiyo iri kutevera Zimbabwe iine zvikamu makumi maviri kubva muzana kana kuti 20%. Mukuziya nezvenyaya iyi, Tabuka Ncube kweStudio 7 abata nyanzvi munyadzi zveupfumi vachidzidzisa paDevrayer University muno muAmerica muzvinafundo Elliot Masocha. Kuchinja kuri kuita mari dzisina chirimbo navanhu vomuZimbabwe nevamabhizimusi, nokuti handiko kutanga kuisa mari tsva muZimbabwe ndonga rwechi6 kuchiiswa mari tsva kuZimbabwe. Saka chivimbo chava mabhizimusi, chivimbo chevatengi yatikati consumer confidence iyai hachimo munyika yeZimbabwe. Tikana tikanatso kuzozviongorora tinoona kuti zigiri nyangwe zvavo gavhera nehurumende vaiti imari inoradza rusununguko rwedu, tizozvitarisa tinoona kuti aiwa handizvo, nokuti hurumende, hapana hurumende yenyika inotara mutengo wegoridhe wakabatanidzwa nemari iyoyo. Goridhe rikadonha kwarinodonha uko sezvarakatomboita pavhiki yapfuura, mari yeZimbabwe yadonha. Ndokuzokwira kunoitavo zvinhu ikoko. Panewo here zvimwe zviri kukonzera kukwira kwemitengo yechikafu zvisinei nekushanda kwemari yemuZimbabwe? Hongu, Zimbabwe neSouthern Africa yose gore rino kune zhara kwakapisa, zvinoita kuti chikafu chairimwa navanhu vachizotengeserana kana kuti vasazotenga chava chishoma. Kushaikwa kunoita zvitengeswa ndiko kudhura kwazvinenge zvichizoitavo, ndiyo iya inonzi pachirungu supply and demand. Zvino poitwa sei kuti pagadzirise dambudziko iri? Kugadzirisa dambudziko iri ndiko kuya kwatinoti sukotoda kuitwa muonera pamwe chuma chomuzvikuru, kuti hurumende ngaishande navanhu, ngaishande nevamabhizimusi, kugara navo pasi kuona kuti zvii zvingaitwa. Asi chataigara nichingotaura makore ese ndechekuti hurumende ngaive nourongwa hwokuumba chivimbo navanhu vomuZimbabwe nevama bhizimusi. Yatinoti consumer confidence handiivoni kuti zvirongwa zvehurumende zvokuumba chivimbo nemari yomuZimbabwe noufumi hweZimbabwe nezvirongwa zvavo kuti iri papi. Nokutitarisa kwatiri kubva uko, tiri kuona isu kuti vanhu vakarudza mari dzavo kumabhengi, mari tsva dziri kuiswa idzi, vanhu nemabhizimusi havasina chivimbo. Naizvozvo izvi ndezvipi zvingaitwa nehurumende kuti iratidze vanhu vomuZimbabwe kuti rwendo runo tazogadzira mari yatichandada nayo, ichatengawo peturo, ichashandisawo mhiri kwamakungwa nokumwe kwese uku. Muzvinafundo Elliot Masocha, inyanzvi munyaya dzezveupfumi vachidzidzisa paDevrayer University muno muAmerica, vanga vachitaura vari parunare kuOhio naTabuka Ncube weStudio 7. Mutungamiri wesangano Restand Foundation muzvari Chalin cheKenya vanoti vari kubatana nemuzinda weAmerica muZimbabwe kupa zvidzidzo kune vanasikana vanoda kuenderera mberi nedzidzo vachienda kumayunivhesiti munyika kana kunze. Chirongwa ichi chiri kuitirwa kuGweru. Muzvari cheKenya vanoti vachange vachibatanawo nesangano reEdu USA pazvirongwa izvi. Ngatinzwei hurukuro yaitwa naMarvelous Mhlanganya uye weStudio 7 namuzvare cheKenya. Chirongwa chatinacho isusu chinonzi Leadership, Career and Postgraduate Studies Preparedness Workshop. Chirongwa ichi chiri kutageta vasikana vanosvika kumakore e30 years, avo vapadhuze nekupedza fundo dzavo dzepamusoro kana kuti undergraduate degree, or avo vakabva kunopedza fundo dzavo dzepamusoro vamirira kuita postgraduate degree, mamasters nemaphd. Ava tinovabatsira kuti vakwanise kugadzirira kuwana maopportunities, kwete emuno muchete asi maopportunities ekunze kuti vakwanise kuenderana nefundo dzavo dzepamusoro-soro, mamasters ophd. Maopportunities aya anowanzowanikwa nevakomana, ndo vanowanzochenjera kuwana maopportunities. Asi isusu tiri kuunza programu iyi
kuvasikana. Sei makaona zvakakodzera kuti muwanikwe muchishanda nevanasikana pasi pechirongwa ichi? Tukunyanya nyanya kutageta vasikana muchirongwa ichi nokuti kazhinji vakomana ndivo vanowanzowana maopportunity ekuwana mascholarship ekuzonodzidza kunze kana vapedza fundo dzavo dzepamusoro. Ndivo vanowanzowana mascholarship ekunoita mamasters nemaphd ende vasikana vakawanda havasikwanisi kusvika ikoko nokuti havana access to those opportunities. Saka isusu tetikamirira vasikana tichivadzidzisa kuti vanokwanisa kukwalifya sei kuti vaonewo mascholarship iwawo ekunodzidza kunze kwenyika. Tinenge tichivadzidzisa kuti vanokwanisa kushanda sei kuti vave neutungamiriri mumacommunity avo vakwanisewo kusolva maproblems. Izvo zvinoita kuti zvine vanhu vari kunze vakwanise kuvapinza muzvirongwa zvemascholarship. Ndosaka tiri kunyanya-nyanya kutageta vana vasikana. Chekugweru chiri kuitwa musi wa17 May. Vanoda kuparticipata vanongofona panhamba dzerunhare dzedu kana kutitumira WhatsApp pa0772576156. Mutungamiri wesangano Restend Foundation Muzvare Chalin cheKenya vachitaura vari parunare muHarare naMavelas Mhlanganya uye weStudio 7. Meya weBulawayo vaDavid Coulthard vanoti guta ravo rakasarudzwa pakati pemamwe maguta emuAfrica kuti ribatsirwe nemari kubva kuhomwe yeAfrican Mayors Leadership Institute inotsigirwa neimwe shoroma yemuAmerica uye vaive meya wemuNew York vaMike Bloomberg. Mari iyi iri muchirongwa chekusimbwa dzira vechidiki munyaya dzekushanduka kwemamiriro ekunze kana kuti Bloomberg Philanthropies Youth Climate Action Fund. Vachinyora padande mutande ravo reX vaColtat vati vachashandisa mari iyi kuita zvirongwa zvekukurudzira vana vezvikoro kuti vaite zvidzidzo zvekuchengetedza zvekuchenesa guta reBulawayo nekunonga mapepa akaita semaplastics. Mamwe maguta asarudzwa muAfrica anosanganisira Accra, Ghana, Freetown, Sierra Leone, Lusaka, Zambia, Nantsana neMasaka kuUganda, Kulimane kuMozambique uye Zanzibar kuTanzania. Kunyangwe makambani ari kugadzira machira kuEswatini ari kuita mari yakawanda, vashandi vanoti vari kutambura zvakanyanya nekuda kwehuori. Madzimai anoshanda mumakambani emachira aya akaita saNelisi Wehlamini anoti mavari kushandira hamuna kukodzera. Anotiwo vari kushandiswa kwenguva yakareba asi vasingabhadharwe. Vashandi ava vanotiwo zvichemo zvavo hazvisi kugadziriswa nenyaya yeuori. Nokukaya Musi anotipa nyaya inotevera yandiri kukuverengerai. Vashandi vepakambani inogadzira machira yeNew Life Garments kuMatsafa Eswatini vakaratidzira mushure mekudzingwa basa. Mumwe akaratidzira ndimuzvare Nelisi Wehlamini. Zaneta nekubatwa nekuseri kweruoko. Tiri vanhu kwete michina. Tinofanira kubhadharwa zvakanaka uye tichiremekedzwa. Tinoshanda kwenguva refu asi tisingabhadharwe uye matinoshandira mune njodzi. Kana tichienda kuchimbuzi tinotoenda nemabhagedhi emvura. Pagore makambani emachira anounza mari inodarika mamirioni maviri ekuAmerica kuEswatini, ayo anotengeserwa kuSouth Africa, United States, United Kingdom nedzimwe nyika. Asi iko zvino zvave kubuda pachena kuti vashandi havasi kubatwa zvakanaka. Muzvare Pindile Dlamini vashandira kambani yeFashion International kwemakore 10 nemapfumbamwe. Vanoti vane vana vatatu asi havana kuroorwa. Vanoenderera mberi vachiti vanotambiriswa mari shoma uye vari kunonga svosve nemuromo. Tamboedza kutaura zvichemo zvedu panyaya yemari, hapana zvazvabatsira. Tine matambudziko akawanda atiri kusangana nawo. Hatikwanise kuendesa vana vedu kuzvikoro. Tinongoshandira kubhadhara mari kwatinoroja nekuuya kubasa. Pave nemakore akawanda vashandi vachiratidzira asi pasina chiri kubuda.
Muna 2019 vashandi makambani anogadzira machira aya vakapedza mwedzi wese vachiratidzira kuti vawedzerwe mari. Muna 2021 pakaitawo kumwe kuratidzira kwevashandi ava vachiti vaisada kusarurwa nekumbunyikidzwa pamabasa. Kuratidzira uku kuri kuratidza kuti vashandi vakazvipira kurwira kodzero dzavo. MuEswatini, zvihuru nezvihuru zvevashandi zviri kushanda kwenguva yakareba mumakambani asi zvichitambiriswa mutero wembwa. Vashandi vanorarama zvekushupikira uye vari muurombo hunotyisa. Izvi zvinonzi zvinokonzerwa nekushayikwa kwemitemo yekuchengetedza kodzero dzevashandi nekuda kwenyaya dzehuori. Asi vashandi ava havasi nherera. Kune mamwe masangano anomirira vashandi ave kumira semusambangwena kuvarwira. Munyori mkuru wesangano reAmalgamated Trade Union of Swaziland kana kuti atuswa vawanda mkoza vanoti vari kumirira vashandi zvuru makumi maviri nemaviri mumakambani emachira aya chete. We need a fair ground to exist. Tinoda kushanda tichiremekedzwa sevashandi. Tinoda kuti mushandi wega wega aremekedzwe kodzero dzevanhu. Tiri kukurudzira kuti paitwe musangano pakati pevashandi, vashandirwi nebazi rezvevashandi. Ngatiumbe dare rekuti mushandi mushandirwe nehurumende vataurirane kuti kodzero dzevashandi dziremekedzwe. VOA yakaedza kubata vekubazi rezvevashandi asi vakaramba kupindura mibvunzo yedu. Asi pane hapo komisheni yehurumende inobatsira kuedza kuyananisa vashandi nevashandirwi inonzi Conciliation Mediation Arbitration Commission iri pasi pebazi rezvevashandi. Commission iyi inoti yave kuedza kugadzirisa kunetsana kwevashandi nevashandirwi kuburikidza nemisangano yairi kuita. Nyaya iyi yatumirwa naNokukaya Musi weVOA ari kuEswatini mukaiverengerwa neni Blessing Zulu, VOA Studio 7, Washington DC. Iko zvino tombotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. South Africa inoti iri kuenderera mberi nekutsvaga vanhu vangadai vakapona kana kuti mitumbi yevakafa mushure mekunge mumwe mudhuri wawondomoka nemusi wemuvhuro. Mutumbi mumwe chete waburitswa nhasi zvawedzera uwandu hwevanhu vafa kusvika pavasere paine vamwe vashandi makumi mana nevana vasati vazikanwa kuti varipi. Pane maonero akasiyana-siyana zvitevera mashoko ekuti chimwe chikwata chebato Residents Coalition for Change chinotungamirirwa namuzvinafundo Washman Ncube chine urongwa hwekutanga hurukuro dzekuumba hurumende yemubatanidzwa nebato riri kutonga reZANU PF. Vamwe vari kuti izvi zvinogona kubatsira asi vamwe vachiti kutungana kwembudzi. Mukuziya nezvenyaya iyi, Jonga Kandemiri weStudio 7 abata mutungamiri webato rinopikisa reNationalists Alliance Party uye vaive nhengo yePoland vaDivine Mambi Hove pamwe nevanoongorora zvematongerwo enyika vari nhengo yeZANU PF Dr. Masimba Mavaza. Atanga nekubvunza pamavaza kuti urongwa uhu kana uri wechokwadi hwakakosha zvakadii. Chekutanga ndechekuti hurumende yeZimbabwe inotedzera mutemo kana yatingati ya constitution. Saka avakwanise kusandura mazuva kana gore resarudzo nekuda kwenhaurirano. Nhaurirano haingoitwa nebato rimwe chete. Zimbabwe nemapato akawanda. Ehe, hatisi kuramba kuti pangava nekukurukurirana kuri kuitika pakati peTPC neZANU PF. Asi tikataura kuti hurukuro idzi dzine result yekuti kusave nemaelections. Tinenge takasika kutika sadza risati rabikwa kana kuti takasika kuyambuka tisatasvika pazambuko. Vanoda kuti kurukure sebato reZANU PF vagara rine maoko akatambanudzwa kuti vanhu vauya havo tigare pasi tikurukurirane. Hazvirambidzwi, hazvina kuipa kuita hurumende yemubatanidzwa. Asi pari zvino hapana chakabvumiranwa. ZANU PF haisati yakomika kana pane anything chabvumiranwa ariko mutauriri weZANU PF vamutsvangwa vanouya kuzokuudzai. Hakuna chati chataurwa. Kana chisina kutaurwa, hachiko. Bahove, munoti nemashoko iyo aya ari kutaurwa nekuti hapana hutsi hungaitike pasina moto. Zvekuti panga nguva pane kukurukudzana kuri kuitwa
haninga zvirambi asi zvinenge zvakakosha kuti tinzwisise kuti zvabvane kupi nekuti muri kutotangana kutaridza kuti kutsanangura kuti tpc tp yacho zvichibva mukuti tinava kuziva kuti dzakawanda saka zvinowanzoitika ndezvekuti kana kwava nekusawirirana nekupokana pokana nekubvarurana bvarurana zvinoitira mapati especially ari muopposition vamwe vanhu zvinoda kunotsvaga dzvene kune bato riri kutonga kana kuti ruling party saka hazvinandishamisi kuti kune vamwe vava kuenda kuda kunotsvaga kunzwisana kana kunotsvaga moto chikonzero chisiri chekuda kunyanya kuadressa zviri kuitika munyika kana kuti madambudziko avari kusangana navo ivo as political party asi inenge yangovashayisana nekuti vari kuda kutsvaga kuti vaoneke kunge seivo vakarongeka kutsiura rimwe faction nebato ravo retpc saka hazvinandishamisi asi sekuziva kwangu ini mumashandiro wakakaita nemusangano wezanupf kuti pangazosvika paposition yekuti vava kuita government of national union dr mavaza mazwa zvataurwa navahove kutaurirana kunogona kuitika kunogona kunge kunaro ari kugogodza zvitasa rezanupf kuti tizarure tigokurukura naye izvi zvinogona kuitika nevakuru vari kumusoro asi hazvireve kuti kwava nechirangano chavako chekumisa sarudzo mugore ra2028 saka iko zvino vari kutaura vangu paparika havo nekuti kana chisati chataurwa hachisati chaviko vahove imi mamuri mupolad pamwe chete nebato rezanupf nemazivire enyu nekushanda kwamakaita nezanupf mungaona zviri zvinhu zvekuti zviri nyore here kuti ingangoti paakuumbwa hurumende yemubatanidzwa semazivire andinoita nekushanda kwandakaita nebato rezanupf handifunge kuti zvingasvika pachimhanho chakadaro nekuti zanupf inongofamba nebhara rekuti iyo inoti ndisu takahwina sarudzo saka iyoyo kwavari imandeti yavanokoshesa kuti takanzi nevanhu vatipinganire saka vanozouya vachifunga kuti vanokwanisa kuti vawane chamuviri interno power sharing nezanupf sekuona kwangu kuregza mugaba risina hunye handifunge kuti ringasvika tidzade kusini chimwezve chinondipa simba rekuti nditaure ndakadaro ndechekuziva kuti mukatarisa ivo zanupf nevacho vari kunzi vari kuda kuita national government of national unity political strength dzavo dzakasiyana dr mavaza tichitarisawo matambudziko ari munyika haakodzere here kuti pange pachiumbwawo hurumende yemubatanidzwa zimbabwe haina matambudziko atingati political problems pangava nematambudziko anenge ari mubato rimwe chete kana mairi apolitical problem ine political party haizungunutse nyika yose hove vamwe vari kuchema kuti mubatanidzwa wakaita sewepollard mubatanidzwa usina chikuru chaunobatsira kuvana vezimbabwe munoti chokwadi nekuti vanhu vanenge vane tarisiro rekuti kana vanhu vagara pasi kuti vaonesane panofanira kubuda chinotaridza on the ground kuti haiwa kune vanhu vari kugara pasi vachitaura zvino dambudziko rinobva pakuti kana vanhu vagara pasi vachitaurirana zvinhu zvekuita panofanirwa kuva nesanduko kunotaridza on the ground saka kana pakashayikwa shanduko yakaita saizvozvo vanhu vanoruza hope nefaith nekuti vanenge vachiti muri kungotambisa nguva muri kumusoro aho vangaura Divine Mambi hove vebato rinopikisa reNationalist Alliance Party manzwawo zvakare kuna Dr. Masimba Mavaza vari kuBritain vanorerekera kuZANUPF muhurukuro yanga ichikokerwa naJonga Kandemiri weStudio 7 muchirongwa chatinotarisa zviri kuitika muAmerica toenda kuna Tanonoka Wande achitipa nezvetsvakurudzo yakaitwa nePew Research pavavhoti vemuAmerica vanobva kuAsia sangano rinoongorora mamiriro nepfungwa dzevanhu rePew Research Center rinoti mumakwikwi esarudzo yemutungamiri wenyika yeAmerica pakati pavaJoe Biden navaDonald Trump muchange mune vavhoti vemuAmerica vakabva kuAsia vawedzera uwandu nemamiriyoni maviri kubva pavaive makore mana apfuura mutori wenhau weVOA Scott Stearns anoti panyaya pamusoro pekuti vanogadzira mitemo vari kuwana sei mavhoti zvizvarwa zveAmerica zvakabva kuAsia zvinokwanisa kuvhota zvinonzi nePew Research Center ndizvo zviri kuwanda nekukasika muAmerica asi hazvina mafungiro akafanana mune zvematongero enyika amai Christine Chen, mukuru wesangano risina divi rine kwarakarerekera reAsia Pacific Island American Vote, vanoti
Typically, Indians and Japanese Americans. Zvizvarwa zveAmerica zvakabva kuIndia neJapan zvizhinji zvinotsigira bato remaDemocrats. Ukuwo zvizvarwa zveAmerica zvakabva kuVietnam zvichitsigira bato remaRepublican. Pari zvino zvizvarwa zveAmerica zvakabva kuChina zvave pakati nepakati zvisina divi razvakarerekera kana kuti independent. Izvi zvinoratidza kuti mapato emaDemocrats nemaRepublican haasi kutaura nevanhu ava zvakakwana mukutsvaka kwavo rutsigiro kubva kwavari achivaudza pamusoro pezvinangwa zvavo. Amai Michelle Steele, avo vakazvarirwa kuSouth Korea asi vakakurira kuJapan, ndivo vanomirira nzvimbo yeOrange County mudunhu reCalifornia, inova nzvimbo ine vavhoti vakabva kuVietnam vakawanda kupfuura dzimwe nzvimbo dzose muAmerica. Vanoti, you just go out there each community and you reach out. Unotoenda munzvimbo idzi uchiedza kutaura nevanhu nenzira dzakasiyana siyana. Ndine madrezi mashanu anopfekwa nevanhu vekuVietnam namo andinofeka pandinoenda munzvimbo yavanogara. Pandinoenda kunzvimbo yakawanda vanhu vanobva kuPhilippines ndinofeka sari. Amai Steele vanoti ivo nevatsigiri vavo vakashanyira dzimba dzinopfuura zviuruzana nemakumi mapfumbamwe kana kuti 190,000 pavaitsvaka rutsigiro makore maviri apfuura vachiti, that's the way you reach out to Asian American communities. It's all same. Ndiyo nzira yekushanda nayo munzvimbo dzinogara vanhu verudzi urwu. Unoziva chii? Mudunhu mangu tinotaura mitauro minomwe yakasiyana siyana asi yese inoreva chinhu chimwe chete. Nzira yokutsvaka rutsigiro uchigugudza pamusuo ndiyo nzira inoshanda muvanhu vane midzi yavo kuAsia. Musarudzo dzemuna 2020 zvikamu makumi manomwe kubva muzana kana kuti 70% zvakavhota zvichishandisa mavhoti ekutumira uye zvakakurumidza kuvhota zuva rekuvhota risati rasvika. Amai Christine Chen vanoti, it's because kana uine magwaro ekuvhota uchishandisa post office unokwanisa kugara pasi nemhuri yako neshamwari dzako mugokurukura pamusoro pevanhu vari kukwikwidza ukuwo uchiwana rubetsero. Amai Grace Meng vebato remaDemocrats uye vanomirira nzvimbo yeQueens muguta reNew York vanoti kukosheswa nevebato remaRepublicans kunoitwa vavhoti verudzi rwechiAsian kunovashusha zvikuru vachiti, well, I think there's been an increased sense of urgency lately because kunyange zvichifunga kuti pane kuwedzera kwemashandiro nekuti taona vebato reRepublicans vamwe vavo vari kukwikwidza vachiita izvozvo zvekushandisa mitauro yakawanda kutsvaga rutsigiro. Saka tanga tichiti kuvatungamiri vedu vebato reDemocratic Party nevari kukwikwidza, honaiwo hatingarambe takangomira. Tinotenda nyaya iyo yatumirwa naScott Stens weVOA mukaverengerwa naTanonoka Wande. Tashika kumagumo ichirongwa chedu chanasi. Ini ndini Blessing Zulu ndokusiyamina Chris Gande munaudze isindebele.